Mukadzi uyu ndakumhan'arira nyaya yake ndeyekuti akanditi ndinoroya. Akakuti unoroya? Eh. Ndakabirwa baba, hakuna kana machira. Iyo ndiyo shuwa yekuti makabirwa. Chokwadi. Ehe. Uye makatsamwa zvekuti makadzoka mupopotedzana namai apa. Handina kutaura namai apa. Iwe wamunotaura murume wavo. Eh, ndakamuudza nekuti yanga andiudza kuti chasara timuwane mberi. Chimbomira izvi. Mashoko ari kutaura kuti imi makamuti muroyi anobuda pane kuti saka zvakasiyana nekundiuraya, handizongoda kungoita sezvinoenderana kuda kana ainge aita mawiri awira zvinogona kuenderana mbijana zvinhu zvacho kana makazviteerera uyu zvinogona kudaro zvokuti nemamwe mavo tinogona kutonopedza toti ah, mbuya vanenge vakataura shoko iri nekuti kana nyaya yekuuraya yangu ine yapinda nekuroyawo kunouraya saka zvinogona kuenderana. Aiwa, zvakatopinda mazviri nemhaka yekuti uyo akati hamusati, saka zvakakwidza ava BP. Zvakavakumbura. Saka nyaya iripo ndeyekuti vanofanirwa kutobvuma iyo ndakanga ndakatotsamwa nokuti ndakaudzwa kuti hamusati. Ah, Isu towana matongero ari nani. Kuti iye Zvatoitika pavaviri, iwe ungadai wakasvika nemini. Ah, ipapo ndopandakatadzawo zvangu ipapo. Toda kuti newe uti sorry. Imi muri kutomukutsira, muri kumukutsira nekuti muri mahozheri maviri, muri kuda kumudzinga. Kana. Aaka, iwe ndowatoda kutotsiurisa, uri kuyuza munin'ina iwe chivande. Munin'ina wako akafaya neuyu mwoyo wake, vane mwoyo wakashata vaviri ava, saka iwe ndiwe uri kuvarwisanisa. Dai wakanga wamudzora akasvika pamba peuyu vakarwa, ainzi avarwisanisa ndiani? Nokuti wadzora ari kuenda kwaari kuenda. Aiwa, anenge achiti ndahwa zvaanga achitaura uyu, ndokumudzora ndokumudzora. Zvino madzorero ake akati kwai inda unohwa. Handitori. Iwe Ndakamuti inda unokumbira. Ndokubva anokumbira, ndokubva anzi muroyi. Iwe zve Inini Chiedza Wozheri Inini Chiedza Wozheri. ndasumudza ruoko rwangu rworudyi Ndasumudza ruoko rwangu rwerudyi. kuti zvose zvandataura pano Zvose zvandataura pano chichava chokwadi chichave chokwadi pamberi pamambo pamberi pamambo naMwari. naMwari. Mwari vandibatsire. Mwari vandibatsire. Dai papo bata boko. Unofanira kutaura izwi rako rakati o kuti vanhu vakunzwe vese nai. Ehe, uchidimbu chii chawamhangarira uyu? Taura mambo achizwa nemakorokota ako. Inini mukadzi uyu ndakumhan'arira nyaya yake ndeyekuti akanditi ndinoroya. Akakuti unoroya? Eh. Okay, wakaita zvokunzwa kati wakaita zvokuto wakaudzwa nomumwe munhu yakati fair fair? Fair fair. Oh, right. Kapasi. Simuka iwe, tungamirwa zvawapa mhiko. Inini Sibusiso Sibanda Inini Sibusiso Sibanda ndasumudza ruoko rwangu rworudyi ndasumudza ruoko rwangu rwerudyi kuti zvose zvandataura pano kuti zvose zvandichataura pano chichava chokwadi chichava chokwadi pamberi pamambo pamberi pamambo naMwari. Mwari vandibatsire. Mwari vandibatsire. Bata. Umire bongoro. Right. Ahomira manje. Once munhu ukangouya apo kana wodzokera apo hauchagari pasi, womira naye ka wakupindura. Wakupindura manje zvaataura uyu. Sunungukai. Unoti kudini zvaataura? Ndinoramba mashoko iwayo, hatina kumataura. Adzokorodzi ekuti kudii hausina kutaura. Ndinoramba kuti handina kuudza Chiedza Wozheni kuti anoroya. Oh. Okay. Asi ya tika tika tikatarisana ukandiudza kudaro. Handina kuzvitaura. Kana kuzvitaura. Right. Gara pasi. Aiwa. Gara pasi. Right. Mubvunzei kuti uyu akati kudii. Right. Uyu akati kudii zvaunoziva. Izvo watauzviziva. Zvakaitika ndezvokuti ini ndakabirwa pamba pangu nokuti nandigari kumaraini, asi ndine musha ikoko. Asi mushure mekunge ndabirwa, ndichidzoka kubasa ndakashedzwa vavakidzani kusanganisira naiye Chiedza Wozheri. Saka ndamushedzawo nevamwe vakauya vakaona chiitiko chainge chaitika. Saka ino handina kumbotora kana danho rekuti nditsanangure kana kunoripota kumapurisa. Asi mushure memazuva 2 ndakaona munin'ina wake Chiedza Wozheri akaisawo mastatus anoratidza kuti iye ainge aine umbowo kwakabiwa machira angu. Ndichibva ndamukira ari mangwanani ndikashedza murume wake Chiedza Wozheni mhm. kuti huyai mundionerewo. Akati ini handingazvipindi zvinoda sisi vacho. Ndikaenda pana sisi vacho ndikavaratidza vakati vanonzi ani sisi vacho? Chiedza Wozheni. Alright. Saka ivo vasati vange vandipindura mhinduro yake yemunin'ina wacho Niko Wozheni. Mm. Akabva auya iye Niko Wozheni. Niko Hoshel mhm. ndiye akauya akanditi mai Tinashe ndikati ma zvikanzi ndakanzwa nyaya iyi ndikati ndeyei zvikanzi ndakanzwa kuti muri kuti ndakaba machire ndikati aiwa ndina kuda zvikanzi manje ndakambouya kumba kwenyu ndichiti ndipewo data here rekuti ndiise pastate ndikati hauna zvikanzi saka maitsvage kustatus kwangu Ndikati aiwa ndakaona uchiti zvikanzi manje makakaura hamusati matanga. Tichitotaura akanditi makamama hamusati matanga. Ndiniko. Ndiniko Hozheri munin'ina waChiedza Hozheri. Ndikati mhosva yangu ndeyei zvikanzi makandirambanisa nemukomana wangu anonzi Drayton Mutemarongo anomwira kubhawa kwenyu kwamunoshanda. Ndikati ah, manje inini vanhu vanomwira kubhawa kwangu handingavapedzi. Zvikanzi hamusati matanga. Chasara kuti muwane imba yenyu yadhirika. Kunyange tikaziva kune machira enyu hapana angamboshandisa matata iwayo. Ndikati asi matata angu ndiwo andaitorarama nawo. Zvikanzi chasara kuti muwane imba yenyu yadhirika. Ndakapindura mashoko ekuti zvasiyanei nekundiuraya kuti munondibira pamusoro pazvo moti izvoni kwasara kuti ndiwane imba yadhirika. Ndo mashoko andakapindura. Ndikati ah, kana zvakadaro chibvai pano mese. Ndikavadzinga ndobva ndaenda kupolisi. Nyaya yedu kumapurisa Nicole Hozhele akanowanikwa aine mhosva iyo inonzi cyber crime mhm. nekuda kwestatus yake. Pacyber crime akazouya achimira naNicole Hozhele ndibamukuru vake Trish Dube. Auya vachimirira nyaya yake asi Trish Dube anodudza kutizve akataura mashoko akawanda achidudzira kuti neniwo wacho ini anotori nedaka neni nenyaya yekuti ndine mweya weutsinye ndakapiwa mweya weuchirume sei munhukadzi achimisa musha iye ari munhukadzi ndikamarekodha ese mashoko ekumapurisa okay. nyaya yangu iri kumapurisa nekuhozheli ndinotoshamisika ari pano asi ndakamusiya ari kumapurisa machirangu asati auya ndotenda akada kumhanyira kukutangira iye ngaapikise zviri kutaura ngaataure Eh, pamashoko ari kutaurwa neamamhangarira muri kuti kudii nezvaari kutaura inini akandiudza nyaya yemastatus emufana wangu ndokubva ndamuti aoraiti kandigomutsiura ndokubva uyu mufana wangu ndibva ndamuudza ndikati ko iwewe hona mastatus ako unoti munin'ina eh, munin'ina wangu hona mastatus ako ezvino hona kunzi ndiwakaba magumbezi zvikanzi aoraiti ndichauya ndodii kutaura nawo saka akauya ndaenda kuchikoro ndobva ndatodzoka ndikaona akati ndakatoona ataura navo bamukuru varipi tikati bamukuru vako havapo vatovamirire asi maiti afi vabuda aenda kuchikoro ndokubva ndasangana naye muroad ndakutobva kuchikoro ndokubva ndatodzokera naye ndikati handi munotaurirana nani nemunext door wangu anova uss vacho ah. ndokubva tadzokera kumba patasvika ndikati inonotaura naye iye ndobva asimuka indatobika ndiri mumba ndobva asimuka ndobva kutanga kupopotedzana inini handina kuenda mumba pake iye ndiye akutosheedza kuti sisi vako varipi ivo maita facho varipi ngauye kuno ndokubva ndabuda ndakabata mwana wangu ndokubva ndaenda anosvika mumba pake takatomira muroad akati chindiurayai zvamakajaira uroyi machira angu ndoziva kwaari handina months ndinenge ndafa mandiuraya imi ndikati apa utondipumha uroyi ka zvikanzi wazvinzwa zvanditaura ndizvozvo iwe nani kwako ndiuraye majaira kuroya ndo zvaakataura mushure menguva vatukana nemunina wangu Sumukai. Sumukai. Vanza mashoko ataurwa nayo. Chitaurai zvamakataura pamwe, pamaitaura naye ipapo. Ini mashoko andakataura ndeyekuti zvasiyanei nekundiuraya kana mati ndinowana imba yadhirika. Okay, ava. Mirai. Kuvari mashoko ina ava ari kupindana ndizvo. Ini wandaitaura naye havasi ava. Ndinikohozhe. Ari pano. Nikohozhe aripo, munin'ina wavo ari pano. Ndiye makaudza uroyi? Aiwa, handina kumuudza uroyi. Hmm. Chandakapindwa chokuti paakati chasara kuti muone chimba chenyu chadhirika. Zvasiyana nekundiuraya kana makuputsa imba yangu. Ndo yanga yave nyaya. Ndabirwa. Mondiputsira futi musha wangu ndatadzei? Saka mashoko ekuti hauna uchitaura neuyu waitaura naNicole. Ava noto ava ndakazovadana sewitness kuti vauye vatsiure munin'ina wavo aitaura achinge ari ndiye anga auya pamukanda wangu pamumba pangu. Saka ava ndakavadana sewitness. Saka pandakati ko zvasiyana nekundiuraya kana makuti chasara kuti ndiwane imba yadhirika. Ndopakati ah saka wako ndipumha uro ndikati ah kana zvakatochibvai pano mese. Ndozvakazondipa kusimuka kuenda kumapurisa. Kana kumapurisa nyaya. Eh, saka imi muroyi anoita sei? Handizivi. Hamuzivi kuti anoita sei? Handizivi. Ko munhu anouraya? Amuurayi imhondi. Mhondi asi muroyi. Handizivi kuti zvinofanana here. Hamuzivi? Handizivi. Chizvariko chese kuti muroyi anoita sei kana kuti ah, ini hangu hatiti munhu anouraya anogona kuurayiwa nemuroyi hazvisirizvo kana kuurayiwa nemhondi zvinhu zvivi zvekuti mhondi muroyi vanhu vese ava vanouraya moziziva chokwadi chokwadi saka zvimwe zvacho zvinogona kubvira pakuti wakanga wakatsamwa ipapo ndinokumbira kutaura changamire Ini mukutaura kwandaiita kwaiva mashoko ekuti chasara kuti muwane musha wenyu wadhiri ini apa ndabirwa. Hayi ndozvandiri kureva. Mhondi hayo kana kuri kuchishona chandinganzwisise inini. Mhondi muurayi anotonzwisisika asi muroyi kazhinji munhu anoita mashiripiti. Muurayi futi. Asi tese tinogona kukwanisa kukureva urayi. Ndozvandati. Iwe dei watenderana neni ndati ini wanga wakatsamwa wanga usina here kutsamwa pawaitaura mashoko ya aiwa ndandakagumbuka wakagumbuka eh, saka saka chingakuita sekuti kuti kune umwe wako sorry hakupai penda ndakatsamwa chii andinoita handirambi ini ndakatovarege because ini ndichitoenda ikoko ka ndakatosununguka ndikatobva ndikadzokera kubasa kwangu ndakatozoshamisika samoni richiuya kuti kuvanhu vatakapedzerana ndichiti kumapurisa uyu ngaachibude kwari pano sei ndakunzi kwamambo iko kumapurisa makaizii kumapurisa ndakangosiya ariko musikana iye akavhariwa iwo mapurisa akati kudii vakati endai munogarisana zvakanaka ndobva mhosva yapera zvikanzi uyu tombomusiya timbomuinvestigate ataure kune zvinhu saka handinozombowana report yekuti ndizwe kuti iye paakainvestigatwa since ndiri kubasa iye akataura kuti kudii after investigation saka ichokwadi nhai kuti imi makagumbuka kuti makabirwa ndakabirwa baba hakuna kana machira iyo ndiyo shuwa yekuti makabirwa Chokwadi. Ehe. Uye makatsamwa zvekuti makadzoka mupopotedzana namai apa. Handina kutaura namai apa. Iwe wamunotaura murume wavo. Eh, ndakamuudza nekuti yanga andiudza kuti chasara kuti muwane mberi. Chimbomira izvi. Munozotaura. Tikataura tisi tingawanana zvingabuda. Ehe, ndozvamaita musi iwoyo. Ava vakakuhwai imi muchingotaura, ivo vachitaura maingotaura mose. Saka ivo vakakuhwai. Saka umwe anomira umwe unopedza. Ndada nditoti imi munotori right because makakanganisigwa zvikuru makabikwa zvinhu zvenyu uyu ndokuchitaura mashoko anenge kuratidza kuti kuomerai pazvinhu zvenyu zvamabikwa otozvibudisa pasisa aitaridza kuti anotoziva kune zvinhu zvani zvinove zvinokugwadzai futi aitodzimbira munhu anitori neronda rekugwadza saka hazvingakubatii zvakanaka ndosaka ndosaka pamwe kuda makataura mashoko mazhinji okuti vanogona kutoumba kuti makati muroyi because kana matukana matotukana Zvekuti munotonera makatotakura uri kuti saka iri ravandiudza rinogwadza rakadai denda di saka makanomhangana kumapurisa ndi ndizvo ndakabigwa zvinhu zvangu zvakadai zvakadai but ava unai varitaura vachidai akabva asvika akanzi newe une mhosva mashoko okutaurirana pakukanganisira saka kumapurisa kwakadzokera munogara zvakanaka uyu kuda kuda kuti kugara zvakanaka kuvandudzike saka atouya kuno kwachangamira kuti kuchivandudzika zvakanaka Handifungi kuti kana vanhu vokana mudzokera munodzokera mupopotedza motodzokera muchiofarana muchinge vanhu vagara zvakadi zvakanaka hakuna kuti munogwa kwai mugara zvakanaka saka ndishuwa kuti chero changa ndinogona kuita kuti mugara zvakanaka mashoko ari kutaura kuti imi makamuti muroyi anobuda pane kuti saka zvakasiyana nekundiuraya handizongoda kungoita sezvinoenderana kuda kana ainge aita mawiri awira zvinogona kuenderana mbijana zvinhu zvacho kana makazviteerera uyu zvinogona kudaro zvokuti nemamwe mavo Tinogona kutonopedza toti ah, mbuya vanenge vakataura shoko iri nekuti kana nyaya yekuuraya yangu ine yapinda nekuroyawo kunouraya saka zvinogona kuenderana. Aiwa zvakatopinda mazviri nemhaka yekuti uyo akati hamusati. Saka zvakakwidza ava BP. Eh, zvakavakumbura. Eh, eh, saka nyaya iripo ndeyekuti vanofanirwa kutobvuma iyo ndakanga ndakatotsamwa nokuti ndakaudzwa kuti hamusati. Ah, Eh, isu towana matongero ari nani. Kuti iye chero akati hamusati ka anofanira kuti atsiurwe kuti nekuti havasati ka unotanga kutopfuurira mberi nebasa rake basa rake saka hazvina kutinakira futi tinobva tatoona kuti izvo zvakaipa saka chiripo mai munogona kuti asori ah, kune vanhu nyaya inobva yatoperera papi ipapo havana kana mhosva inonyanya kuenda kure kure inga inga nyaya yekuti inga ingadhuve sorry mai but kutaura taitotukana nekuti naivo vaitukana mashoko avakatokugwadzai atii ndizvonai eh, kutora kwamari takunokuya advantage yakakura kwamuri eh. kuti havachatombokuroyei saka muchiti vaita isori zvekuti zvauya pamberi pamambo havachatombokuroyei tingovakumbira regere nemashoko enyu zvobva zvatopera motobuda moenda muchiwadzana kumba uroyi wavo hapachitorina kana wani muri kugarisana zvakadii Iwe gara pasi, imbogara pasi iwe, simuka iwe. Wati wakanga uchibva kuchikoro ukasangana nemunin'ina wako ukati handei munotaurira, iwe ndobva wasarirei kuenda kumba kuenda kwawamudzorera uyu? Uyu ndakamuti chinda unotaura nanoti ndakamutarisa handiti pakugarisana kwedu ndokumona semukoma wangu handina utsinye hundoitirana naye handiti saka ndikati chinda unotaurira nani? Ungadai wakaenda iwe nemunin'ina waziva kuti pane zvatoitika pavaviri iwe ungadai wakasvika nemunin'ina. Ipapo ndopandakatadzawo zvangu ipapo. Toda kuti newe uti sori imi muri kutomukutsira, muri kumukutsira nekuti muri mahozheri maviri muri kuda kumudzinga. Aaka iwe ndowatoda kutotsiurisa, uri kuyuza munin'ina iwe chivande. Munin'ina wako akafaya neuyu mwoyo wake, vane mwoyo wakashata vaviri ava, saka iwe ndiwe uri kuvarwisanisa. Dai wakanga wamudzora akasvika pamba peuyu vakarwa, ainzi avarwisanisa ndiani? Nokuti wadzora ari kuenda kwaari kuenda. Aiwa, anenge achiti ndahwa zvaanga achitaura uyu ndokumudzora zvino madzorero ake akati kwai inda unohwa. Ndakamuti inda unokumbira. Ndokubva anokumbira, ndokubva anzi muroyi. Iwe zvechikubata papi nekuti ndo zvawakadzorera munin'ina? Aiwa, akanzi muroyi ndini nekuti inda tove mumba handiti uyu akatobva ndobva aenda. Iwe hauna kuzvinzwa zvekuti muroyi? Ndakatona ndakato akatondidana sisi vako varipi ngavauye kuno ndokubva ndatobva mumba pandaitobika ndikatoinda paroad paaitove uyu aende kumba pake akatogara pavheranda uyu anga ari muroad zvikanzi chindiurayai zvamakajaira handiti uroyi kana ndikafa ndinobve pamuti wangu urapo nekuda kuti ndimi munenge mandidii mandiuraya chindigadzirai. Nokuti muri kumukutsira, muri kumukutsira mukoma nemunin'ina ochiti kana zvakadaro urayai mudye nyama, kutukana. Asi ndanombotukana. Teerera, tisu tiri kubatsira, toda kuti unogara neuyu zvakanaka. Pamuri hapana ari kubva, chero mukazvinyepera kuti uyu achatama haana kwaanoenda, hamusi makamugadzika or else imi ndii muchabva. Dzidzai kugara neuyu. Iwe uri mukuru, usapinze munin'ina wako. Iwe neuyu ndimi shamwari neshamwari pakukura, asi pari kupinda kamunin'ina kamungadai muchidzingira kure muchiita nyaya dzenyu. Iye ndiye adakamutsiura ende asina mboti inda unohwa, aigoti inda unohwa kupi iye ari mukuru. Zvawakamutuma ndo zvaakanodzoka nazvo. Handiti wazviona mai? Handiri kuona. Saka iwe kura manyati, kura iwe, musafambe nechihozheri. Kusoresa isu. Muri kutinyadzisa. Vanhu havanofanirwa kukudzaya, asi mukati isu hatinzarwo nekuti dare nderekwedu, hatitambire izvozvo. Toda kugara kune runyararo. Itya kuti ndinomira mberi kwana baba ndichinzi zvadii? Vanonditi chii izvozvo? Iye zvino tikuti bhadharwa mombe 3 woti handiti wakazviona, ndinokudzokera futi kwedu kuya kuya. Ndo zvamunenge moita. Hatidi hunhu ihwohwo. Kumbirwai namambo. Mugarisane sevana vari mudunhu. Vana vanoremekedza mambo. Idzi hadzisi dzekuti dzinombouya kwamambo. Zvimwe zvinhu zvamunongofanira kutaurana nyangwe kumasabhuku chaiwo. Vanogona kungogadzirisa. Handi mazvona? Tikamudaidza pano anotiudza hunhu hwenyu nemazita ariko kuti atoneta nemi. Musadaro. Ndatodai so. Eh, ndanzwa sokuti iwe sumuka iwe gara pasi. Ndanzwa sokuti uyu wataakabatwa anenge ari kupomerwa mhosva yekuti cyber crime ndizvo. Nikoshe. Eh, kuti uyu wangu. Ndachiona sokuti kuda pamwe nesuwo titaure kuti sunungurawo withdraw that because haina mwedzi yataurwa chidzokorogwa ichipiwa mastatutory instrument matsva cyber crime iyoyo yekuti unoda kushandisa zvika zvika zvikati itonzi kuseri imwe ikazikakanganisa yanzi 2 years imwe 5 years whatever maximum vacho yakanzi 15 years of which ndonasi kuti sikugarisana kwangodzidzisa kuti sezvakazitaurwa nevatongi kuti miromo iyo ngairege kuvepo asi kuti ndonasi kuti withdraw of two watanga wati soro kuwithdraw kugarisane nekuti matodzidza handiti ka hapana chakaipa e nekuti kutsamwa kunogona kupinzwa pasiripo asi zvichisanganisa nekuti paita kuti vanhu vaviri asi dai anga ari munhu one wawakaramba wakunangana naye ndonasi kuti yanga yakati zvinopota asi kuti vaita vaviri asi manje mistake manje azoya kugarapo haasiye manje ari uko asi ndamuona auya nekuti panapa iye uya atsiurwe nedare kuti tanga wati iwe bvuma kugambira kuti uti sori kunowe nekuti shuwa mukutsamwa zvinogona kudaro ende pamwe makatodarika mamavara mahombe then tigozogadzirisawo futi uyo nekuti wo aikutinhira achiziva kuti kuna bhuti kana ari mukoma toti kuna bhuti anditi eh, ati kuna bhuti nepo iwe uri bhuti futi unoti kudii mashoko akangouya watanga wena here mbogara pasi kwaimbotanga yationa unoona sesumuka ati kangoti taura unotosumuka manyasi yatitaura tigere kuti kaona chirimo chiripo ndechekuti chokwadi uyo ari kupomerwawo nouyu zvokuti zvokuseri akangambovharigwa handiti ka zvaunoziva saka torazi kuti naiyeyo vangona kuzovharigwa futi nenyaya iyi haitendegwi yaakaita iyi asi tachinoda tisunungura naye kaputsarwa nouyo kuti aiwa toda tingoperawo kuti achita bedzi tiakanuka eh, nyati dzakaakana kudai kana kuti mabharabhara handizivi mumabhangara Dziko dzese eh, next kudii Ini hangu handina akaoma akaoma zvangu mashoko pana sibisisi handiti ka takati tagara timugadzira zvakanaka asi pakaresva kuzonditi ndiurayei mashoko akangondibata wangu ndisina handina Aiwa pakaita vanhu vatatu. Vanhu vatatu havabvumegwi. Saka ipapo manje haa ndomuregerera. Unomuregerera. Right. Sisi sumuka. Uya akati ah aya akangopedzisira ongouyawo. Unoziva munhu anogona kubva nekumbusini yake zvakanaka. Asi akarivara akahwa chihwitsi chiri muhomwe ari majigisi amazana akangoadai anonyora zvisiri izvo futi kumbusini yanga yabva zvakanaka. Anoti zvangopedzisira kuti zvakangondibata asi ndokuregerai unoti wokudii nemashoko ake. Umuregerera. Iye zvizere nekuti umwe wako. Naniko wacho handiti. Unomuregerera ka? Mese mira ya. Niko ngaya. Niko ngaya. Mira ya. Vanga vanzi vambomira chakana. Tinoda kuti vangobatana maoko vari uya tione. Mambo wanga vanenge vamira apo. Vomira chombo. Uswedera tione ute zvataurwa namambo kutaura. Toda kuti mubatane maoko taregererana shamwari murudo mese itai saizvo tarisanai nyatsai kubatana maoko shamwari ndakuregerera shamwari ndakuregerera ngatigarei zvatanga tiri muzviite muri murudo Iwe chitiwo ndiregererewo. Tine shoko vasati vapedza vagara pasi varegererana handiti? Ndokutendai nekuregererana kwamaita. Asi ndoda kuti mubate makuku amambo. Maregererana handiti ka? Munofanira kubata makuku amambo kuitira kuti mangwana musazvipamhe zvamunoita izvi zvokungopopotedzana munyika. Mumwe neumwe anouya nembudzi yake, mbudzi yake mopa mambo. Right. Vari kuedza kuti kutukana kutudzana mazuva asiri sumukai eh mose muri tu haadiwi kugara pasi munyika mamambo ozhera hamudiwi izvo zvokonzera kuti shure kwacho makanungana kademo anotema uko saka havadi izvozvo mamati iti ah, waitei waitei musatukane zvekusvika nokuudzana mavara makuru andi pababatana mogadzirisa nai vanangu ehe zvakanaka ikarai pasi mama kana ngadana wenai eh, sumukaniko murataura eh. Ndakamboritsura mumwe mupfana wedu kuada eh. zita rekuti hozheri redu eh. ngarege kungotambiswa kuti kana wafunga nyaya yekuti ndoda kunovhara munhu woti ndonzi hozheri ore hmm. kuti uya anyaya kutya hmm. rinoshandiswa paumambo pagauni Kana wouya uya nezita rababa ako. Uzive kuti mwana wani netseke. Ndokuti baba vacho katitovazivi. Mwana wani iye chii wakatobvunza kuti ndiwani? Ndiwe mwana wani wosenza zita rababa ako toziva kuti uri mwana wanhingi uri kugara maadha uchipara mhosva dzekutuka vanhu kana dzokuvhara vanhu vawatuka unoziva izvo tine zvivharo macho tinatoziva kuti ava ndonomugadzirira nyaya ndokunasika ako kamwana kadiki diki ako ka ndimanyati sumuka neko sumuka indogara mati dei ndakatanga kuziva nai ndakakurova hakuna kuya kuzotambisa dare redu panapa muchiita basa rekuti ndonomhangara ndokubvisira mari pamota haana kubvisa pamota akadii ndokuti ndokoozhera mandirozvona usatanyiko inga ringo ipapa hmm. muroyi inga ringo ipapa uri muroyi here saka wakatsamwei Uchazozviva ndovata kuchiedza. Ndonyatsovata kukaedza kuti nguo. Saka wakangorwadziwa ndoda kunomusvotesa. Hakuna kudaro. Une makore mangani? Pachembere mbiri idzi hapana. Uri kuona here kuti ndione nyaya yaunza mudare kwamambo zvavambwa nezera rako? Ndiwe wakatumira mastatus emunhu abva kufirwa nemwana wake moti kufa hakusati kwatanga hakuchema kuchiri rugare munext door istatus yawaidenha uyu uyo haana kutonyatsokuudzai uroyi chaiwo nokuti akabirwa zvisati zvarikavhiwa on top of that makutoratidza kuti ndimi munazvo Kana wakutaura zvekudhirizamba pamusoro pekubirwa makamuti here sorry kuti umwe wedu abirwa saka anotadza nei kuti ndimi vaurayi vake anotadza nei akatoshaya mazwi ekukutaurirai iwe uri mwana mudiki hauwanikwi zvauri kuita haunogari navamwene zvauri kuita chinja vunhu hwako iwe wai uchigara neuyu baba namai vari kupi vakashaika komai kwewe rugarire naye ngaabve pauri kana ari kubasa atsvage pake abve paugere iwe nekuti iye achakukanganisa nemurume wako pamba ipapo munotori vaviri nei izvozvi nehunhu munotori t mubvise pamba pako. Hanzi atiri kubasa. Siyana nazvo. Isu tiri kuda pfuma, imi makuda kupfachura. Hapana munhu. Shuwa. Mambo enyu ndiani? Clever. Clever. Clever, waka clear. Muri vana vamai. Vana ka. Eh. Eh? Clever Clever ndiko. Haangatarisiri zvinhu zvakadai. Ah, all right. All right. Akashaya. Garisanai neumwe wenyu zvakanaka. Chiri seri chine chiri seri chine ngundu ndichocho chamotudza. Alright, ayo. Ngatichisiya asi chiri seri chine ngundu ndichocho. Nokuti Clever akavigwa pamukova. Eh. Pane nyaya yekutaura uchakakudhara Kilian nedelegation yake wotoisiya hedu handiti ka chiri seri chine ngundu. Right. Uya usaine wemanyati. Umuna Pierre ndaona kureba. Kana vasina mbudzi mari $30. Right. Kambudzi masanda. $30 very simple. Mukaotsvagire kambudzana kuna hatidi mbudzana. $30 totengera mambo mbudzi yavo. Kuti aiwa ndakaresva kubva ndakasvika. Same newemanyati. Iwe chinda ugare yako. Sign eh. Siza So 5. Wapabata. Siza Senkosi. Siza Senkosi. Chenda.